Rugare vatendi vose veZion Apostolic Faith Mission Church kumativi mana kose kwamuri, kwamungadai makagara, mungadai muchirarama muri, ndinokuchingamidzai nokukukwadzisai zvikuru. Ini ndinonzi mufundisi Kujatira, ndinobata ndiri paboka reMount Olives riri muguta reHarare. Ndine shoko reevhangeri randauyawo naro kuti tigovane zuva ranhasi uye timutsane mwoyo nokusimbisana pamusoro peevhangeri. Ishoko raDhavhidhi achirayiravo mwanakomana wake Soromoni kumusimbisa kuti abatire pabasa raMwari. Ndoshoko ratichadzidza nhasi. Pari zvino toda kumboimba kambokeri kaduku tigopinda muevhangeri yedu. Zvibvunze ugere ipapo zororo nderavatsvene. Zvibvunze ugere ipapo zororo nderavatsvene, kuti kana ukafa unoende piko zororo nderavatsvene, kuti kana wazofa unoende piko zororo nderavatsvene. Iwe zvibvunze ugere ipapo zororo nderavatsvene. Iwe zvibvunze ugere ipapo zororo nderavatsvene, kuti kana wazofa unoende piko zororo nderavatsvene, kuti kana ndazofa ndinoende piko zororo nderavatsvene. Ngaringaruve nesu vatendi. Shoko redu tichariwana pana zvirevo 3 kubva panumber 1. Tisativerenge kubva panumber 1 kusvika panumber 5. Ndio pane mashoko andoda kuti tigowane nawo pazuva ranhasi, kuti mumwe nemumwe aitirwo zvakanaka neevhangeri iyoyi. Mwari atirangarire pakuverenga kweshoko rake kuti vanhu vagonzwisisa, vanhu vagovandudzwa naro. Toda kutinze shoko kubva pana zvirevo 3. Tiverengereiwo tinzi. Zvirevo 3 verse 1. Musoro weshoko unotiwo, munhu ngaatye Jehovha, avimbe naye uye amuteerere. Dhavhidhi unogara pasi nemwanakomana wake Soromoni uchimudzidzisa nokumurayira. Unomuti munhu ngaatye Jehovha, avimbe naye amuteerere. Ndinotarisa kuti kana ndanzi nditye Jehovha, ndonzi ndovimba naye ndomuteerera. Munhu ungavimba here nomunhu waunotya? Munhu ungavimba here nokuteerera munhu waanotya? Kana kuti kana munhu waunotya wouya unobvunda, unodedera zvokuti unenge wakuti pano hapaipa. Zvinoda kuti tinzwisise. Vamwe vangakachamara kuti kutya Jehovha kuita sei? Chii chinonzi kutya Jehovha? Ndo shoko randoda kuti munhu wese tigopinda murugwaro anzwisisa kuti chinonzi kutya Jehovha chii. Toda kuti tiverenge shoko redu kuna zvirevo 8 verse 13. Titaure nhau yokutya Jehovha, tive kuti kutya Jehovha kuita sei. Tiverengerewo 8 verse 13. Zvirevo 8 verse 13 taita mararo. Kutya Jehovha ndiko kuvenga zvakaipa. Right. Shoko redu rinotiti kutya Jehovha ndio kuvenga zvakaipa. Saka pari kunzi munhu ngaatye Jehovha, avimbe naye amuteerere. Tinoti munhu ngaatye zvakaipa, avimbe naJehovha, amuteerere. Saka tikavenga zvakaipa, tikavimba naJehovha, tikamuteerera, izvozvo ndo zvairayirwa Soromoni naDhavhidhi. Ndo zvandinokurayira iwo nhasi savatendi, kuti munhu ngaavenge zvakaipa zvose, avimbe naJehovha, obva oteerera zvinodiwa naMwari. Nekuti vanhu vazhinji vanoda kungovimba naJehovha. Vanoda kuti Mwari ngavataure, taurai Mwari, denda rakauya iri.
Mwari taurai padenga iri rinofamba sei. Zvanzi naDhavhidhi, ngatitange tatya Jehovha, ngatitange tarasa zvakaipa zvose, tovimba naJehovha, tobva toteerera Mwari votaura kwatiri. Saka nhasi tinoti munhu ngaarase zvakaipa, ngaazvivenge, ovimba naJehovha, omuteerera. Ndiko kunonzi munhu ngaatye Jehovha avimbe naye amuteerere. Tangobvisa panoti munhu ngaatye Jehovha, tikati kutya Jehovha kuita sei? Kurasa nokuvenga zvakaipa zvose. Ndoda kuti vatendi tiitirwe zvakanaka neshoko iri. Tizive kuti kana tichirayirwa kutya Jehovha, inauye kuti tirase zvakaipa zvose uye tivenge zvivi zvose, tobva tovimba naJehovha, tobva toteerera zvinodiwa neshoko raMwari. Tiverengerei tinzve panhamba. Tadzoka kune yatanga basa zvakare. Zvirevo 3 vhesi 1. Mwanakomana wangu, usakanganwe kudzidzisa kwangu, asi uchengete mirayiro yangu mumwoyo mako. Dhavhidhi unoti, mwanakomana wangu Soromoni, usakanganwe dzidziso yandinokudzidzisa. Dzidziso iyi ichengete mumwoyo mako. Gara uchirangarira mashoko andinokudzidzisa. Mashoko andinokudzidzisa ndekuti venga zvakaipa zvose, uvimbe naJehovha umuteerere. Saka mashoko aya ngarege kubva pauri, asi manyore mumwoyo mako, mafungisise nguva dzose kuti mashoko iyaya andinokudzidzisa agokuraramisa. Mutendi wakafanira kuti utye Jehovha zviro kwazvo, wovimba naye womuteerera, wobva wachengeta mashoko edzidziso yaMwari. Mutendi chengeta shoko raMwari, nekuti shoko iro rinoda kufungisiswa zuva nezuva pamusoro poupenyu hwemunhu. Munhu wese anonzi mutendi ngatigare tichifunga shoko raMwari, ngatigare tichirangarira shoko raJehovha, ngatigare tichirangarira shoko rokudzidziswa kwatinodzidziswa nako navadzidzisi namabhishopi neshoko raMwari. Shoko iroro ngarirangarirwe nomutendi, nyange ukagara mumba mako nemhuri yako, nyange uri pauri pakamanikidzika. Asi munhu rangarira shoko raMwari, rangarira dzidziso yatakadzidza nayo kubva pamuzodzo waMwari ezvinapedzisa shoko, vachitidzidzisa shoko reevhangeri. Kubva kuna Andreasi the founder achidzidzisa shoko, ngarirangarirwe nomutendi. Iko zvino vatendi vamazuva ano vaakufamba mufambiro wavo wakasiyana newatakadzidzisa unonzi tirangarire. Takadzidza evhangeri ichinzi maziyoni hatimwi doro, maziyoni hatiputi fodya, maziyoni tinovenga zvivi zvose. Asi nhasi maziyoni ndisi taakumwa doro kudarika vasingamo. Nhasi maziyoni ndisi tava nembengo nenyongano dzinodarika vasingatendi. Saka isu savatendi ngatifungisise dzidziso yatakadzidziswa nayo pamusoro pokutenda. Tiverengerei panhamba tinzve. Vhesi 2. Nokuti zvichawedzera makore mazhinji muupenyu hwako uye nekubudirira. Zvanzi kana munhu afungisisa murayiro waJehovha, munhu iyeye uchawedzerwa makore mazhinji nekubudirira. Saka ngatifungisise murayiro waJehovha. Kana taufungisisa ndokuti tive nemakore mazhinji nebudiriro. Vazhinji vanoda budiriro nemakore mazhinji, asi havagoni kufungisisa murayiro yaJehovha. Reward yekuva nemakore mazhinji nebudiriro paupenyu hwedu kufungisisa mirayiro yaJehovha. Ngatifungisise mirayiro yaJehovha misi yose. Ngatifungisise zvinodiwa naMwari paupenyu hwedu. Nokuti ndizvo zvakataurwa norugwaro zvikanzi, seek ye first the kingdom of heaven, and all these things shall be added to you. Saka ngatifungisise Mwari nguva dzose. Ngatifungisise nezveumambo hwashe, kuti izvi zvose zvigowanika muupenyu hwedu. Zvinoti budiriro, upenyu hwakareba, zvinowanika nemunhu unofungisisa mirayiro yaMwari. Nekuti kana Mwari waona munhu unofungisisa murayiro wake, munhu iye unomupa reward yeupenyu huzhinji, unomupa reward yebudiriro. Munhu woita zvinhu zvinooneka, munhu woita budiriro, ogara nerugare noupenyu, nekuti ndiwo vavariro yaMwari achiitisa panyika. Ngatifungisisei mirayiro yaMwari vatendi. Ngatifungisisei mirayiro yaJehovha takagara mudzimba navana, kuti Mwari vanombodei zvatakagara mudzimba kudai, Mwari vanombodei zvatiri kurarama sezvino, Mwari vanodeiko zvatiri kutevera Kristu. Kana tiri maKristu tinofanira kufamba zvakafamba Kristu. Basa rakabatwa naKristu Jesu ndiro ratinofanira kuti tibate. Vatendi ngativavarire kururamisa nzira dzaMwari, ngativavarire kufunga Jehovha, ngativavarire kufamba tifunga mirayiro yaMwari. Pese paunofamba fungisisa mirayiro yaMwari, kuti uve neupenyu hwakazara, kuti uve neupenyu huzhinji, kuti uve neupenyu hwakavandudzika. Nekuti shoko rinoti munhu haararami nechingwa koga,
asi neshoko rinobva kuna Mwari. Hongu chikafu tingachida, hongu tingamabika mabota, asi zvanzi izvo hazvina kukwanisa upenyu hwomunhu naJesu. Zvinonzi naJesu kana shoko rakwaniswa rasanganiswa nechikafu chaunodya, munhu iye waone upenyu hwakazara. Shoko raMwari ngarigare matiri. Shoko irori ndo rakaponesa vanhu. Rakati John wotaura unototi irori shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari, shoko rakazova nyama, kureva iye Jesu akauya panyika akabata basa watinoti nhasi akatifira pamutendekwa. Inauye shoko. Ngatibate shoko raMwari, tirifungisisa misi yose. Zvine riwadi kufungisisa shoko raMwari nekuti zvichatipa upenyu huzhinji norugare. Ngaitiverengerwe inoteera namba 10. Verse 3. Rudo nekutendeka ngazvirege kukusiya, uzvisungirire pamutsipa wako, zvinyore pahwendefa yemwoyo wako. Apa ndo panomira tese vatendi. Rudo nekutendeka zvinhu zviviri zvakagozha, runogozhera mutendi. Zvanzi kana tiri vatendi, rudo nekutendeka ngazvirege kutisiya. Pese paunofamba iva munhu ane rudo, pese paunofamba iva munhu akatendeka. Kana wagona kuva munhu akatendeka, wagona kuva munhu ane rudo, zvinhu izvozvo zvanzi ngazvisungirwe pahwendefa romwoyo, ngazvinyorwe mukati mumwoyo momunhu. Wai Mwari vati tinyore pahwendefa romwoyo? Nekuti ivo Mwari vanobvunza mwoyo. Havanei nezvinoonekwa zvedu zvavanisi, havanei nezviri kunze zvatinoona appearance tigoti uyu ndiye munamati, uyu ndiye mutendi. Havanei nezvatinotsanya nezvatinoita sei, vanotsvaga zviri mumwoyo momunhu. Saka manje ngamunyorwe rudo nokutendeka zvigare mumwoyo momunhu. Kana munhu adaro Kristu wawana ugaro maari, zvigare ngarove nesu. Ndoda kukutendai vatendi kuti kana mukagona kugamuchira shoko iri, mukagona kurarama norudo nezvokwadi, mazvinyora pahwendefa romwoyo, nokuti Jesu unoti muviri yenyu imi itemberi yangu. Zvoreva kuti ivo Kristu vanogara mutemberi yavo, munova mumwoyo mako, munenge muine rudo nokutendeka zvakanyorwamo zvigeremo. Nhasi vatendi hatigoni kutendeutsa kana munhu mumwe nenhau yekushayikwa kworudo. Hatigoni kutendeutsa mumwe munhu kuti aite mutendi nenhau yekusatendeka. Vatendi havachina kutendeka, vatendi havachina rudo. Jesu unombotitaurira nhau yorudo woti, wakandiona ndichirwara hama yangu, ukandifambira kuchipatara, wakandibona ndine nzara, ukandivigira chokudya, wakandibona ndisina kupfeka, ukandipa zvokupfeka. Zvikanzi nauya ndakakubonai kupi konai Mwari wangu, zvikanzi umwewo vakaitira iyeye ndini. Vatendi ngatitei rudo, ngatibatane nokunzwana kwavatendi. Nyongano nokupesana ngazvirege kubata matiri, asi ngatinzwane tive nerudo, tive vanhu vakatendeka, tishuvane pabasa raMwari. Noti kuvavana, noti kuzvifunga isi toga, noti kutarisa hwangu upenyu, asi munhu nerudo unoratsira upenyu hwake hama dzake saJesu. Saka hakuna munhu unorudo sorwuru kuti ungarasira hama dzake upenyu, ndiJesu unotaura. Saka isu ngative nerudo pachedu. Izvozvo zvoga kana tiine rudo pakati pedu, handizvo zvinotaridza kuti muri vadzidzi vangu naJesu. Saka kana tiri vatendi vanotevera Mwari, ngative nerudo pakati pedu. Soromoni unorayiwa naDhavhidhi, neniwo nhasi ndatora mukana unoti tirayirane vatendi kuti ngative nerudo. Rudo irworwo rukagara matiri, izvozvo zvoga izvozvo zvanzi naMwari zvinotipa makore mazhinji nebudiriro. Ngativimbe naJehovha, ngatigare maari, ngatimuraramire, tisazviraramira isu, nekuti Mwari ndivo vanotichengeta, Mwari ndivo vanopa upenyu. Saka ngatitarire kuna She, nekuti kana tikatarisa kuna She hakuna chingatibvisa pamberi paMwari, hakuna chingatitsausa. Ngaitiverengerwe chapter inotevera. Verse 4. Ipapo uchawana nyasha nezita rakanaka pamberi paMwari navanhu. Verse 5. Vimba Jehovha nemwoyo wako wose, urege kuzendamira panjere dzako. Zvanzi neshoko redu, kana rudo nokutendeka zvagara matiri, tazvinyora pahwendefa romwoyo, izvo zvichatiwanisa zita rakanaka kubva kuna Mwari uye nakuvanhu. Vanhu vakakutarisa vanoti uyu munhu uyu uno rudo, uyu munhu uyu wakatendeka. Ndizvo zvingatoita kuti vatendi titendeutse vanhu,
nekuti vanhu vanotarisa rudo rwako kuti uyu munhu kwakadzidza rudo urwu ndinoda kumboenda nemi munhu waMwari ndinodzidza rudo rwamakatitaridza mumamana ndidzidze rudo rwamunotitaridza pakufamba kwenyu nekuti rudo rwamunarwo urwu haruwanikwi nena uye kuti munhu unenge waita rudo nokutendeka kuti ukabatiswa chomunhu ngachiende kwachabatiswa ukanzi takati ngatiitwe nemazvo kuitira munhu akatendeka pazvinhu zvavamwe kana ukatendeka pane zvavamwe nepane zvakovo Mwari vachaita kuti utendekevo. Saka vatendi rugwaro rwatiti kuti tiwane zita rakanaka pamberi paMwari ngative norudo nokutendeka zvatazinyora pawendefa mwoyo mwoyo wedu ngauzadzwe nerudo nokutendeka. Izvozvo kana Mwari votarisa votipa zita rakanaka kuti uyu mutende akatendeka uyu mwana wangu une rudo. Kana tikadero zvirokwazvo vanhu vanotendeuka vakauya vakanyengetera tikadaro zvirokwazvo vazhinji vanopinda muZioni matinochema kuti hakuna unotendeuka vanotendeuka nekuona rudo nokutendeka zviri muvatendi vari mukereke yaMwari. Asi kana tikasafamba zvakanaka ticharamba tichingoti muZioni vanhu havatendeuki munongogara vazvarigwamo vamwe vanotosimbirana kuti ngatizvarei vana vawande sangano rizare itedze kuparidza ivhangeri yaMwari kuti vanhu vatendeuke vabuye kuna She nenhau yorudo nekutendeka zviri mukati mavanhu. Kubvapo David wati mwanangu kana iwe wapuwa zita rakanaka pamberi paMwari kana wapuwa zita rakanaka navanhu iwe chirega kusenda mapanjere dzako chivimba naJehovha mazuva ose upenyu hwako chitarira kuna Jehovha pararamo yako. Saka ndinoti vatendi makagara mudzimba upu hungapera shuga ingapera zvose zvamakaunganidza muine tariro kuti ndopatichadya kusvika chirwere chapera chanonoka kupera chirwere. Ndati musazenda mapanjere dzenyu kuti toita sei mangwana. Ngativimbe naJehovha ngatirege kusenda mapanjere dzedu. Mwari ndiwo vanotipa zvose. Mwari ndiwo vanotigovera paupenyu. Mwari ndiwo vanopararamo pfuma nazvo zvatinotsvaka zvinobva kuna Mwari. Saka zvazvapera zvamakaunganidza ngatirege kusenda mapanjere dzedu tigoita stress tigoonda kuti toita sei navana. Ndati ngatizendame pana Mwari ngatitarire kuna Jehovha ngativimbe naye aprovide zvatinoda zvose paupenyu. Mwari vanopa zvose according to his riches and glory. Anopa zvose kuti mese mukwanisikwe. Ngatirangarire Jehovha ngatitarise kuna Mwari vatendi. Toda kuti tichiverenga rugwaro rwedu rwekupedzisira tichikutendai neshoko irori kuti tinzwe kuti nguva ino iyi yakaoma kudai ngatitarise kuna Mwari. Mwari vanongogonesa nekuti vanoti panoperera pfungwa dzenyu imi vanhuni ndiko panotangira dzangu. Musisina kukutarisa mai, musisina kukutarisa baba, musisina tariro yokuti mangwana ndichavuke ndichadyei. Jehovha vanoti vimbanei, tarirai kwandiri ndikuitire izvi zvinodarika nokunaka. Verenga. Verse 6 urege kuzendamira panjere dzako munzira dzako dzose umutende iye ucharuramisa nzira dzako. Zvanzi naDhavhidhi ngatirege kuzendamira panjere dzedu panzira dzedu dzose hapana kusarudzwa. Nzira dzenyu dzose vatendi ngatirege kuzendamira panjere dzedu asi ngatitende Mwari. Iye Mwari kana tamutenda hanzi ucharuramisa nzira dzedu dzose. Kuti hapana nzira inosiwa naMwari kana tichinge tatenda kuna Mwari. Tichinge tabva pakuzendamira pauchenjeri hwedu, tichinge tabva pakuzendamira pamadhiri anondipa upenyu, tichinge tabva pakuzendamira pane zvandinoti ndakachenjera. Saka ngativimbe naJehovha panzira dzedu dzose. Kana tadaro rava basa raMwari kuti vatiruramise nzira dzedu dzose. Saka vatendi ndo ivhangeri yandauya naye nhasi kuti vatendi ngativimbe naJehovha. Nguva ino yeCovid-19 ino ngativimbe naJehovha nekuti mugwaro anototi vangu ndinovapa vakarara. No need yekuenda munokwasha but munopiwa naMwari makarara. Mwari vanoprovide pane need. Saka ngativimbe naJehovha panzira dzedu dzose. Kana tadaro Mwari vanobva voruramisa nzira dzedu. Saka ngatirurame vatendi. Ngatirutye Jehovha. Tivimbe naye. Timuteerere. Ngativenge zvakaipa. Tivimbe naJehovha. Tomuteerera. Ndo shoko randauya naro zuva ranhasi kuti tigovana hama yangu
tisimbisane neshoko raMwari. Ndinotenda nezita raJesu. Amen.